Tasangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa iri first time yako, gara wasubscriber, ucomment, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndauyawo pano ndine imwe nyaya yaparurwa kana kuti yabuditswa kubva kuna Advocate Nelson Chamisa vanova ivo former president webato reCitizen Coalition for Change kana kuti visionary zvekare akatanga bato iri. So panapa nyaya iripo ndeyekudai so munongoziva kuti mazuva ese vanogara vachiposta nenyaya dzeSabbath vachidedzera kuti happy Sabbath. So panapa nhasi vane message yavabudikira nayo vazivisa maZimbabweans inova message yatenderera kwazvo vanyora kuti his works possession, we are his creation, and his possession we belong to him. Whenever we move our lips, we must testify and confess the power, glory, and greatness of God. As for I will praise him with every fiber and tissue in my body. I do so because I have known and seen him, his power and glory. Some may not see it, but God is at work in Zimbabwe. But God is at work in Zimbabwe. I have been shown and taught a lot about his nation, its past, present, and future. And as for you and me, we shall see and testify his power in this lifetime and in this Zimbabwe. Lord Jesus, vindicate your promise, save us. Jeremiah 32 and stuff. Happy Sabbath, God is in it. Hashtag one people. Do a message kana kuti nyaya ya uya yakaparurwa na Advocate Nelson Chamisa vari kutaura kuti Mwari vari pabasa, vari kutobata basa muZimbabwe ende mabasa ake ndakamaona. Vanhu vakawanda tinozviziva vanogara vachicomplaina nenyaya iyoyo vachiti mukuru ava instead kuti vave vaite plan iko zvine zvavakungosenda mavhezi. So panapa vari kutoramba vachikontinya vachitaura kuti mabasa ake ndakamaona. Ukatarisa nguva zhinji kana kuti pese paizoitwa makampeni ema-elections vaitogara vataura kuti inini this time around handisi kubuditsa kana kuti kuvheneka plani yangu yandinayo kuti iplani yakaita sei. Vanhu vakawanda vakatanga kuvhiringidzika musoro, vamwe vakatanga kuti Sadhak ichazokuja, vamwe vakaita sei marevelations akawanda akabudikira. But this man akaramba achingoposta zvake mavhesi ake kutowedzera kuconfuse vanhu zvekuti even ma-MPs vake vanga akapinda nawo panguva yema-elections vakasvika pakurambirira vari mubato reCitizen Coalition for Change vachidedzera kuti tikatera mukuru uyu tinogona kufa nenzara, nekuti unongozviziva kuti muZimbabwe politics zhinji, vanhu vazhinji vanoita politics vanoita izvi nenyaya yekuda kwenzara. But so panapa ndiri kuona kuti mukuru ava vakaramba vakangomaintaina pace yavo, iko zvinezvi vari kuramba vachibuditsa muri yeZimbabwe. Sekutaura kwandazviita kuti pamessage yavo vari kutaura kuti Mwari ari pabasa, ende ndiri kutoona mabasa ake ndakatomaona ruoko rwake. Iko zvinezvi zvinova zvinhu zviri kuvhundutsa vanhu kuti muZimbabwe moti Mwari vari pabasa hawo. But muri Zimbabwe inini ndingori mutori wenyaya chete, ndinongoya nayo pano ndokusiyirai muzondiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya yakaita sei. I know kuti vanhu vakawanda vanenge vane ma-comments kana zvekutaura zvakasiyana-siyana zvakawanda pamusoro pemurume uyu. But muri Zimbabwe nhasi ndingoti ndaperera panapa.